Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatirari 263 ndino yenyu Hatirari ichange ndichikasika kumhanya nenyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotena on the notification bell uyezve malikes enyu akakosha zvikuru zvinobatsira kuti video rineri ringe richifamba kune hama neshamwari vanenge vasati vaona this video. Zvisinei, ndofunga maona ndanyora nyaya iyi netuma titles. Nyaya idzi ndiri kufamba nadzo dziri tutu ndikuitira kuti mukasike kuwana ma-updates kubva pano paHatirari 263. So zvandichaita ndichatanga ndaverenga ndakuzivisai nyaya yamai Chisamba nekuti ndo vandatanga akakunyora zvepataito, ndo nyaya nichatanga ndakuzivisai. Tichingotanga idu tari congratulation mucomment section kuna mai Chisamba. Mari mwezuro seweekneu vakatengera Japreza mota nevasikana avo 4 vaanoshandidzana navo. Vakatonodzikolekta nezuro mota akabva apiwa $20,000 pamusoro. Mwana waJapreza futi akabva atengerwa mota akwa. Zvisinei, nhasi tareceiva futi news dzekutoti atengera mai Chisamba mota 2024 Fortuner Toyota. 2024 Fortuner Toyota vichireva kuti mota iyi ilatest ndeya 2024. Chikoti edu congratulation. Zvisinei, vanhu mastreets esocial media mubvunzo wavanobvunza pese panotengera vanhu seweekneu uchivhayo ndewekuti why mari yavo vasiri kubatsirawo zvipatara kutengera vanhu mushonga muzvipatara nekugadzirisa marodhi nekuvakisa zvikoro. But isusu takadzoka kumashure takatarisa mainterview aseweekneu uchivhayo, vakataura kuti mari yangu handiudzirwe zvekushandisa nevanhu nekuti ndini ndinoishanda. Tiri ipapo, mubvunzo unobvunzwa ndewekuti vanongobatsira vane mari kudhara here, vane mbiri kudhara here, vakagadzira upenyu hwavo kudhara, ndo vanhu vavanongotengera mota here, vane mota dzimwe kudhara, why vasiri kupa mastreet kid mari mutauni? Mubvunzo wevamwewo vanhu vanenge vachibvunza. Izvezvi iwo uri kuona video une zvaunotodawo kubvunza kuna seweekneu, gara wanyora mucomment section. So ndo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Mai Chisamba vatengerwa mota Toyota Fortuner nyowani ya 2024. Ndo mapics amwe amuri kuona pascreen penyu apa. Takupinda pa second story, takupinda pa second update. So second update yakamira so: nezuro kuma 3 kwakuda kuedza kukadoma takareceiva news dzakafadza vana veZimbabwe. Tongoti wedu rest in peace, but kuba hakuna kunaka. Kana wanga uchifunga unika mweya kekuda kunoba, chibva wachera kakomba pasi usvipe usiyane nazvo, nekuti kuba hakuna kunaka. Munhu anenge apedza 5 years achishandira phone yongonosvika uda kuzviita mushandi wekungotora zvausina kushandira. Kungonotorera munhu ndo zvinogona vamwe vanhu zvekuda kungoba. So nyaya takareceiva kukadoma, pane mbavha dzakasvika paStevie station. Mbavha idzi dzasvika paStevie station dzaida kurobha mari paStevie station, asi vaishandisa machete, mabanga amazihombe ayaya ndo mabanga avaishandisa. Vasvika apapa, masecurity guard aive apapa akakasika kuona zvaiitika. Akasika kuona zvaiitika, vakaridza pfuti. Kuridza kwavakaita pfuti, 1 wemarobhasi aya akashudwa akafira paspoti. Vamwe ndo vakazokwanisawo havo kutiza vakaenda. Vanhu vari kufara kuti masecurity guard akuimprovawo, zvinofadza. Dai papa patatoriceiva news dzekutoti kwakarobwa vakabudirira vakaenda, asi vakakwanisa kushudha munhu 1, vamwewo vakazotiza. Asi i-good news. Tongotiwo yedu rest in peace kwauri, zorora murugare akafa. Ndokumbiro share this video kwa amani shamwari. Ndataura tuma updates nyaya mai Chisamba nei wekushudwa uyuyu. Unozvionawo sei wakazvitarisa nyaya mai Chisamba? Tingoti yedu congratulation kuna mai Chisamba kune wekushudwa. Rests in peace. Much love.